Banamangari, then why know the time of Jacob's trouble. Then what's a matter with Vegas? Saga, where's Prophet on the Tiopanap? Testimony is volume 9, page 11. Yet the agencies of evil are combining their forces and consolidating. Masimbaya and Matacha, Matatu. They are consolidating their efforts. They are strengthening for the last great crisis. Great changes are soon to take place on this world, and the final movements will be rapid ones. Makasikira zichaita, zichashamisa, vachede vakadzidza Bible prophecy. Zichashamisa chero Satan, kuti zvakasika sei. Nemhaka yekuti zviripo zvichaitwa naMwari nechitabo 24. Chapter 24. Mukaverenga verse 15 na 16. Kusvika 22 chogoro noti naizvozvo kana muchiona nyangadzi yekuparadza kana muona nyangadzi yakarabwa nomuprofita Dhanieri imire panzvimbo tsvene yabata panzvimbo yakarava ngavacherekedze. Let the reader understand. Nouri muJudhea ngavatizire kumakomo. Chitizire kumakomo. Get out of the cities. Mukangoona manje nyangadzi yagara pachigaro. Let the reader understand. Inzwai vana vaMwari, nyaya inotipa midzi pashoko raMwari kuriverenga. Vanhu vachapukunyuka panguva yekupedzisira namanyepo yenguva yekupedzisira vanhu vanomira ne-thus says the Lord. Let the reader understand. Ineuremo navana vaMwari vane appetite yegariki nikisine hanyanisi, vasina appetite yemana vanoverenga zvese manewspaper ese mamessage ese eWhatsApp neasina musoro, but havana nguva yekuverenga shoko raMwari. Inzwai vana vaMwari, ngatidzokere kushoko raMwari. Let the reader understand the times. Let the reader understand. Zvikaita verse 21 Jesu ati kuri nokuti nenguva iyo kuchava kutambudzika kukuru kusati pakambavapo pakadaro kusati kwavambore kutanga kwenyika kusvikira zvino ndijesu unotaura uye hakuchazovipo hakuzovepi dai mazuva iwaya aizatapudzwa vanhu hapana nyama hakune nyama yairarama asi nokuda kwavakasana nguva mazuva iwayo achatapudzwa. Anotenga Bible ngavati amen. So God is going to cut short that time, that time of trouble. Jesu unotiro ene mazuva iwayo asina kutapudzwa hapana kana one munhu airarama, not even one. Kunze kwava nemunembo wechikara asi nekuda kwevasanangurwa nekuda kwesangano rake raanodisa raakafira pamuchinjikwa mazuva achatapudzwa. Inzwai vana vaMwari, panguva iyoyoyo ndo pachakatwa zvachose all support systems dzenyika kuvanhu vasingatenderani nekugamuchira munembo wechikara. Nebuying no selling, hakuna kwamunoinda. Zvose zvinobva zvinodetsera upenyu hwomunhu zvichabviswa naSatani. Zvobviswa zvese zvakaitika munguva yaEsther, apo Hamani akatsaurira sangano, akatora chidhindo chaAhasuerus, akadhinda, akatumira mabhiza anomanya navanhu vanomanya kunosvitsa pasi rese kusanganisira nepashushani, kuti pane rudzi kune mirayiro yakasiyana nesu namafungiro akasiyana nesu netsika dzakasiyana nesu. Ava vanivo vanofanira kuparadzwa nokuurayiwa musi wa 15 March in the month of Purim. Nyaya iyoyo ichadzokorora. Nyaya yechifananidzo mubani reTura apo vanhu vanomanikidzwa kunamata chifananidzo ichadzokorora. Asi Mwari vamutenga nemhaka yekuti vachamira pamazuva ekupedzisira kunyange vari panapa varipo vachamira saShadrach, Meshach naAbednego vachimirira chokwadi chaMwari. Panguva iyoyoyo vana vaMwari, nyaya ichaitika panapa, machechi anobatana ova chinhu chimwe against the remnant church of God. Papanyaya kuitira kuti kana yoitika urangarire camp meeting 2018 mulipo ere vana vaMwari. Nyaya ichaitika panapa aisomusere machechi ari katotanga kubatana, World Christian Council of Churches ari kutogadzirira nyaya yacho. Panguva iyoyoyo Great Conference inotiro pachaita a season of distress and anguish. That
indama iyi inotsvaka Mwari wega kugona kumira nesu. Uyazvipozidarotaura any writings zvindakaona zvinhu zvinoita samakondo zvichikanda mapepa, because at that time Ellen White anga asina kuona chinonzi ndege yakazotanga kuruka 1902, but that was 1886. Zvandakaona makondo achidonhesa zvimapepa. Then I picked pepa rimwe, pepa racho rakakanyorwa kunziva destroy, loot property, destroy life of all Adventists. Mazabata ese toroi zvinhu zvavo murivoona that time because they cling to this Sabbath. Iyo nyika yatiyo tinomira pasandi, tine kunamata kumwe, tine hurumende imwe, tine mutungamiri umwe. Destroy their property, destroy their life. Panguva iyoyo vana vaMwari hakuchagariki. Ndikandikutaurire mudzimba mune musagariki. Vanhu vanevobudira mumakomo, vakurogara mumakomo. Ellen White yotiyo pane nzvimbo isina kungodiscoverwa nomunhu, namabhako asina kumboonekwa nemunhu, akagadzirwa vana vaMwari in the time of trouble. When he's going to open their eyes and the angels excelling his strength, ndinozi tichauya dzomira parutivi pavo dzine simba guru kwazvo dzichivadzivirira. Panguva iyoyo vana vaMwari zvichaitika nezvokuti vatsvene vamwe vanogona kuiswa mujeri, asi havachishiro nekuti vanenge vakamira naJesu. Zvichaita vaMwari kugadzirira sangano rake kuti ripinde panguva iyi. Zvaachaita zvakazarwa chapter 7 verse 1 to 3, Mwari achaita chisimbiso pahuma dzavana vaMwari. Vamwe pavachaiswa chisimbiso, vamwe havaiswi chisimbiso. Vasina kuiswa chisimbiso, they will be shaken out of Zion. Namhaka yei nevapi vachabudisiwa out of Zion. Early writings, page 271, inotiwa the careless and the indifferent. Vasina hanya dzekunamata, vanongovuyavo. Ngatitendeuke nezita raJesu. Carelessness, mwoyo usani achinonoka. Pachechi anovuya na 11 o'clock, oterera maridzo odzokera, nyozi yake yofamba naye, yakanzi imuchengete. Pane nyozi dzanzwa nekukumbira transfer. Very careless about things of God. Zvikanzi Paul's daily friends, page 175, those who continuously oppose the work of God. Varipo vana maningi ndava muchechi, vanokupa effort hazviiti kunotorwa, vanokuita zvakati hazvishandi takazvitira, vane zvavana zvakati izvozvo ndirozi inopa simu inopfumbura. Ndivanaga chava shaken out. Zvikanzi those who have yielded step by step to worldly standards, mapfekero nenyika, anofamba akashama chero muchechi, haanyari chero kumira mberi kwechechi, akashama ane bhezi riya rakabata apa raanoti achifamba nachiti uyai ndimasara uyai vakidati zao zakanyembera kunyoko worldly standards, apinda munyaya zvenyika. Ukaverenga Ellen White inotiwa Mwari haisi chisimbiso, haisi trademark yake pazviro zvaane mubvunzo zviri mukati. Haagoni kuisa trademark. Coca-Cola kana ikasa trademark, iyoyo kuti iri kuzvimirira pamusoro pezviri mukati. Kana ukama ukarwara, you can sue Coca-Cola. Saka trademark yemene haisiwi mumunhu ane tsvina yechitema mukati. This is the time yekutendeuka vana vaMwari. Zvikanzi vanani vamwe vachane shaken out. Zvikanzi vose vasina kusimwa naMwari. Great Controversy, page 608, inotiwa pana vose vafundisi. Iyi iri kutaura kwandiri, vasina kudaidzwa naMwari, vakauya muchechi muno, vakauya mukati meministry nokuda kwaMwari nezvimwe, they are going to be uprooted by God himself. Zvikaendera many a star shall fall. Many a star. Vamwe vainzi vaparidzi vakuru vaiparidza
asi vakasungirira zvindendere vachiparidza asi ivo vane ukama nadhiabhorosi. Muri vaere vana vamwari, when they shall just disappear, they shall just disappear. Zvikanzi Mwari achaisa chisimbiso chake pahuma dzevana vake, ndo zvaachaita izvozvo. Kana aita izvozvo, vose vane vapiwa seal ndo vanopiwa the latter rain. Revelation chapter 18 verse 1 to 4. Zvikanzi at that time, Elijah anotaura page 85 ya early writings, at that time the latter rain will come to give power to the loud voice of the third angel and prepare the saints to stand in the period of the last 7 plagues. Zvikanzi mweyamusene wamvura yekupedzisira unobikwa pamusoro pesangano. Sangano inoti kudii? Zvikanzi mweyamusene uchabikwa papi? Testimonies volume 7 yoti iye panapa pamusoro wakanzi camp meeting. Mweyamusene unobikwa vanhu vari papractice yekubuda mumaguta, nepati vanopractiza kubuda mumaguta kana vari kucamp meeting. And that's why it's important to attend camp meeting. Muri vaere vana vamwari, ipractice yekubuda. Ukaona uchiomekwa nekusiya musha wako, uri kutoomekwa zvachose. Ukaverenga volume 6 inotiyo matore akachaitwa sangano richatogwa vanhu vati vaenda kucamp meeting, izvo vaenda zvachose. Wezi vachadzoka, baba vachadzoka vaenda kucamp meeting, vachadzoka maedha vaenda kucamp meeting, vabva vaenda zvachose. And God is going to keep them. Vari munzvimbo idzodzo, angels excelling his strength vachamira navo. Asi panguva iyoyo Bhaibheri inotaura pana zvakasarwa chapter 15 paverse 8 kuti ndakaona utsi musanctuary yekudenga. Amen vana vamwari. Utsi pahunoti dhuma musanctuary yekudenga, ndonguva apo Mikaeri anosimuka. Vanotenda Bhaibheri ngavati amen. Mikaeri arikusumukira sangano rane munyika, sangano rakutsvakwa kuti riparadzwe. Zvino shato yakatsamwira mukadzi ikaenda kunorwana vamwe vana vake vanochengeta mirayiro yaMwari nekupupura kwaJesu. Zvino panguvayo sangano riri musango ipapo vachiimba tenzi kuchazova rini musati mabuya. Tenzi mwoyo yedu yarindira, yaneta nekuringira. Vari kuimba kudaro, Mikaeri uchasimuka. Pavanosimuka ipapo panobuda zvimvari zvemoto neutsi hwozara musanctuary. Avozara musanctuary because God the Father ndoonekwa kupinda in action. Vabva vati iwe chinzwa iwe, chibuda imomo, vavakafira vakakwana, vakakupfuma vakakwana. Get out of that sanctuary. Mira, chibva ipapo ndoda kutora zvombo zvangu, yave nguva yangu yehondo navanhu vazvimisira kurwisana neni. Saka chibva ipapo. Saka Jesu uchatodzingwa neutsi. Muripo here achingoti one more Father, one more, get out, get out. Chibuda imomo taakupinda mukati mehondo. Panguva iyoyo Jesu anopinda muvest room yesanctuary, obva achinja nhumbi, obvisa dzouprista, opfeka dzekurwa nadzo, opfeka nguo tsvuku. Zvino haachanzi Jesu, haachanzi Emmanuel, haachanzi just the Savior, aakunzi Mikaeri. Panguva iyoyo paanenge ari kugadziswa nengirozi, nhumbi dzekugwanadzwa vachisaruta, ari kugadzira kuzotora mudzimai wake, ari kugadzira kuzotora sangano rake. Inzwai vana vaMwari, sangano rakadikamwe naJesu. Panguva iyoyo ndopanokandwa madenda manomwe panyika, ndopanokandwa madenda manomwe ari pana zvakazarwa chapter 16. Panguva iyoyo denda rechinomwe chikandiwa, pachave nekudengenyeka kwenyika. Panguva iyoyo zvitsuwa zvichitiza namakoma achitiza, vanhu vachaona ruoko chikore chakaita serubuko chichibva kumabvazuva choramba chichisonera padhuze. Panguva iyoyo vatsvene vari mapoka namapoka vane vakomberedzwa nomvura nabungo. At that time ukaona usiri within the rainbow, you are lost forever. If you look around ukaona kuti pasisina rainbow, you are gone. You can be sure you are gone.
panguwa yoyo ndopano panotsika gore vadiroti shamene achaburuka kudenga nenzira mutumwa mukuru nehwamanda yamwari vakafa muna kristu vachabuka. Saka Jesu achiburuka Gabriel aine nyosi vachiperekedzwa nenyosi. Gabriel unobata hwamanda oridza hwamanda ari kuridza Jesu unoshevedzera awake ye saints. Panguva yoyo makuva anoputika vana vaMwari zuva rinoshamisa. Apo chinomora chichafuka kusamora, zvino kana chinomora chafuka kusamora, nechinofa chafuka kusafa. Inzwi richazadziswa rinoti rufu rwakamedzwa nekuru. Musi iwoyo Jesu achashevedzera the beloved of my Father. Uyai kwandiri, vachasimuka vana baba nana mai, vakomana navasikana navamwe vakaparadzana nemhaka yendufu vachasimudzwa nesimba guru vapinda vapinda into this train vachichashamisa masits etrain mamwe anenge ari empty. That train yanga yakakona kutakura vatsvene vese, but kune vamwe vakasara nemhaka yekuda zvapasi. But train ichakwira kudenga ine wheel ichibururuka ichienda kudenga. What a blessed day vana vamwari, rokuenda kumusoro kudenga. Nyika ili kana asimuka vana vamwari zvinoreva kuenda kumusha kumusoro kudenga. Maskati as well as us. Wena kuna matana vana vamwari vanotiwa Mwari ndidetserei. Nyika ili panosumuka, nyika ili agone kundisumukira. Makuva achatsemuka, ukavona iwe usina rupandi pakumuka kwekutanga zvapera. Unoziva sei kuti hauna rupandi pakumuka kwekutanga? Ukaona uchimuka uchiona pana makomba mugraveyard, uziva kuti vanhu vakaenda 1000 years ago. Ukaona uchimuka uchiona mamwe makuva akavhara, unofanira kufara nekupembera, because wapinda pa first resurrection.